Panguva inoi the ZDF yotaura ichireva panguva inoi ichiti it was not aware of pamphlets akadistributiwa across several military installations in Harare. Zvaita kuti panguva inoi according kune mamwe andi 2030 lieutenants vakaita sana Winston kumapuranga vabuda kutaura chiti kune mamwe maofficers panguva inoi vapinda busy zvatiita kuti panguva inoi vatange kupinzwa pamaprocess akaita sana torture nekunyatso kunzwisisa kuti who generated and distributed those pamphlets. Zisatapinda mashuka anobuda nyika panguva inoi na263chat.com whereby subscribe or like on the bell icon. Anobuda chiti the Zimbabwe Defense Forces said Thursday it was unaware of pamphlets allegedly distributed across several military installations in Harare after images of the documents circulated widely on social media. The anonymous pamphlets titled Operation Code named People's Army were reportedly scattered at multiple barracks and military facilities, including the Commando Regiment KG6 Barracks, ZVAITWA Barracks, and Manyame Air Base. Though my developments are built up in Pazvirikuya panguva inachiti zvichapera moshereshi with this end well taona kuti masoja panguva ino uchanokwa kunzwa vakomana veZDF kune vamwe vari inside the ZDF panguva inoi vari kungodressa up as if they are supporting zviri kuitwa nemacommanders avo or they are okay with cap 3 but kune vamwe vari kurikwa kwenzi havasi kunangirwa naro iro cap 3 not like low rank soldiers vazvitoratidza kuti vamwe vari ne-upper hand because we are seeing that these people they've got the capability to print out and also distribute these pamphlets. Vazobuda kuti kune vamwe vari kumusoro kuma-top ranks who are against these constitutional amendments. Pina comment section yedu muzafunguro enyu matukudi pamusoro pechitiko ichi despite the fact that the ZDF has refused kuti are not aware of these pamphlets. Pina comment section yedu muzafunguro enyu, so subscribe or like up on channel on the bell icon.